Survive exclusive. Ndarangarira tichifuta mombe. Zvina basa maanizo shando kuda uri meriti kuita sei. Mira. Mbomira. Nguya tanga wataura nyaya yako. Hausi uzozvakaitika musi wewe. Newe nyaya yako ndinofanira kutondiudza kuti ko wakazozviziva kuti ndine murume naiwe. Aiwa, unoona kuti iwo unoona paya pandakamhanyiswa paya pane mufesi wewe. Aiwa, pane mufesi wandava pane rimwe dzinyangwe randatosana naro kuseri ko. Ndichofemedzeka nditomhanya rakatobvunza ko chii chiri kuitika. Asi aiwa, munhu ari kumhanyisirwa uri kumhanyisirwa munhu. Yo, hauna mumbinga wandiudza koenda. Vanhu vanonyepa sha. Vanhu vanotonyepa. Paya pandakafa, anoona pandakadzingirwa nemufesi uyu anonzi. Pandakadzingirwa ndandosana neumwe mufesi muchinyangwe woseri. Ndakafika. Ndichofemedzeka kai. Ko chii uri kumhanyirei? Tadzingirirwa kanza aiwa, munhu uya. Anyway, hiyo yachisina basi. Inogo. But takatorwa video paipasha. Video sese yaane video. Ukaona ini ndiri murume wangu mukadzoenda mutoti. Ifana kuita rere yachizibvise mufoni yangu. Iyo nyaya dzakubata panoita chinhu wani. Norutaura nyaya idzi. Noti umbowo ukabuda. Toita sei. Tikufanira kutoita plan. Inyaya inofanira kugarwa pasi. Saka rega nditori zvinhu zvangu tigare pasi. Ndikubatisa. Ndandotodonedza madomasi. Akaurona undoti zvacho. Mawani shamari. Saka watitodini nyaya iyi? I think togona kutongomubira kana foni yacho ini. Aiwa, unoona ndine mufesi wangu wandoziva naye anoita zveIT. I think tikamuudza nyaya yedu anogona kutisorovherana. Ita zveIT ari kuGP. Anozvigona. Anogona kuzviti ndowei handizivi kana une umwe maoni. I think zvitori nani ini tikatsvaga tikabata mufesi yega. Foni yacho titaiwana sei? Tototsvaga tongoibato delete information kana kuti. Saka mufesi wacho anowana sei information yacho tisina foni yacho? No, hazvinetsi zveIT hazvinetsi. Unotora namba dzemufesi nadzo. Ndinadzo. Iwe uchatamba dhiriso. Foni uronoziva type yefoni yake. Ndoiziva foni yake. Iye uchangomutora iye anenge ari paari ikoko anongokwanisa kutora masai anongori nemaitiro ake anotora as long ane foni nefoni namba dzachona anobva aclear data rase iroro. Asi iwe unofanira kuita zvinhu taura naye mufesi wako musededza padhuze musededza padhuze wotaura naye unyatsotaura naye information azvizofanira kukurumidza. Unondipa namba dzake mufesi wacho ndomubata. Iwe unofanira kutaura naye. Saka zvinonzi mari? Haiwa, unotaura naye iwe ukataura naye uri mukadzi ndoziva kuti zvobuda zvinokurumidza kunzwisisa. I think tofanira kuti ndikupe namba dzachona titoita zvinhu zvaina nokukurumidza nokuti kanonoka pakashata. Undisendera unondisendera pameseji namba dzaenda siya foni. Aiwa, it's okay. Nokusendera. Uya ndandatenga hangu mengo yatijire mengo iti. Mingere. But iwe unoziva kuti musi uyawo yapo wakasvika paya pana chatati taita nemufesi wayo. Unoona ndikufunga kuti togona kuenda ndogona kutaura naye ndomunyengerera mufesi anda zvenuya ndogona kutaura naye ndomunyengerera nyengerera angasati arova. Saka iplan yekuti kana angasati adya chitsvaga nzira dzekuti anodya sei kana iwo hanetsi kana uya hanetsi manje ndotaura naye ini chataura naye nasimani ndomutaura tosangana ikoko iwo ini chatomunyengerera toziva kuti obvious mafoni nechii tinoisa kusaiti iwowowi wotaimira foni painenge iri ndeichikuudza kuti haufati kudi ende ndichatongoita zvekuti foni aende kure naye toirova kana kuyeke zvitori nani kuti ikaramba plan B tinayo kana zvanetsa totsvaga C hanetsi uya ndazinganetsi. Aiwa, ngatimbomhanya netwidzi kana iyoyo tudzi chiramba tichifanira kutsvaga C ukaona abuda apa plan yedu bo haya saka iwe uchiita undomunyengetedza.
muimba kana angoti itobvunza kuti izvezvi ndiri free kana zviitoita iwe nechitaura newe usaregedza kutsendera namba dzemufesi togara tichitaura nemufesi inini futi ndichitodikaisa majira anekusei